Hanzi stepfather voroverwa kuita lula pamba pemukadzi nemwanakomana wepo. Guys, ndisingapedzi nguva yenyu, regai ndipinde munyaya zvizere. Zviri kunzi izvo zvaisava nyore kuna Godfrey Sivanda kuona amai vake Nyakutumbura vogara neumwe murume mushure mokufa kwababa vake, uye vaviri ava votouya kuzogara pamba pavo zviri mumeso ake. Zvakadaro Godfrey akatanga kurova stepfather vake uye achivapomera kuuraya baba vake. Amai vake Mavis Sivanda 55 vanoti Godfrey haana mvumo yekurova murume wavo Muhlupeki Kabo 57 sezvo imba iri yavo uye vakaisawo ruoko pakutengwa kwayo. Sivanda anoti anoedza pose paanogona kuudza mwanakomana wake kuti anoda Kabo zvakaomarara, asi Godfrey haasi kuda baba ava pamba pavo. Izvi zvoita kuti Mavis apiwe gwaro rerunyararo kumapurisa sezvo Godfrey otonetsa pamba apa. Kabo ndiye anotenga chikafu pamba nezvose zvinodiwa, asi hameno kuti Godfrey ari kumuvengerei. Ndo nyaya yacho guys, yemwana uyu ari kurovawo stepfather pamba. Hanzi handisi kuvada pambapa semanzwira maita ndichiverenga nyaya yacho. Motaura maonero enyu kuti guys munoionawo sei? Mwana uyu ari kugona here kana kuti zvingava zvinhu zvakanaka here zvaari kuita izvi? Motaurawo maonero enyu guys. Thank you guys. Ndisingakanganwi kukutendai nesupport yamuri kupa pathis channel. Tichiti pasina imi guys ine handipo. Saka rambai muchinditsigira, rambai muchindisupport. Thank you very much.